TKT G-Tel X7 Phone ya kutunogona ngufona kwefeni Soja Maku Forma camera tukumberi tukumashure azvingapfuure 7-inch infinity display saka foni i-plug and play 3 days une battery nyange uchifamba nemotikari inzwa inini usatye nekuti yedu inochengeta moto aise mumukoto G-Tel X7 foni yatiri kutengesa ndo yacho iri kupengesa saka iwe wotomanyisa kunotora yako television nekuti foni yemhando inotonge yekuchando ndiri kureva X7 ye G-Tel aisi yena ndo ndotoipa sando chibaba iyo X7 ye G-Tel ifoni yemhando nenge yekuchando ndangoti X7 ye G-Tel ndongoipa sando ndo foni yemhando pa G-Tel kana uri kutsvaga runare ine batiri risingapere ungave kufiyo kana kumbare iwe usasare tenga yako X7 ku G-Tel tenga yako X7 ye G-Tel dati manya unotenga yako G-Tel X7 foni inyowani manya unotenga yako television forma camera tukumberi tukumashure azvingapfuure 7-inch infinity display saka foni i-plug and play 3 days une battery nyange uchifamba nemotikari inzwa inini usatye nekuti yedu inochengeta moto aise mumukoto G-Tel X7 foni yatiri kutengesa ndo yacho iri kupengesa saka iwe wotomanyisa kunotora yako television nekuti foni yemhando inotonge yekuchando ndiri kureva X7 ye G-Tel aisi yena ndo ndotoipa sando chibaba iyo X7 ye G-Tel ifoni yemhando nenge yekuchando ndangoti X7 ye G-Tel ndongoipa sando ndo foni yemhando pa G-Tel kana uri kutsvaga runare ine batiri risingapere ungave kufiyo kana kumbare iwe usasare tenga yako X7 ku G-Tel tenga yako X7 ye G-Tel dati manya unotenga yako G-Tel X7 foni inyowani manya unotenga yako television